Ichi chirongwa chamunoyikirwa pano pa Teachkach MTV ndinzwe yiwo apo. Uzalwa ndinonzi Tapiona zvichondivangirira ndine makore 24 kubereka. Makarora here kana matsari mawanda ndinoonzwisisawo kuti mhosva yenyu yakakupinzai pano pandiyei. Mhosva yangu yakandipinza pano pandiye underage kana muchiti underage munoyo ya ndakarara nemwana ari pasi pemakore 18. aive nemakore mangani? aive ne 17. aive ne 17. maidanana ya hongu taidanana. Okay, saka makatongerwa mutongo wakazika? Ndakatongwa makore mashanu nendari pamakore mashanu, so sekuti ndaka iri first time yangu kuparamudzwa, saka ndine zvandakazobvisirwa nendari. Saka apa masarwa nemangani? Saka ndakasisarwa ne3 years pakubviswa kwandakaita. Tinotenda. Saka ndikumbura kunyasonzwisisa kuti pamakazonzi masungwa chii chakanyatsoitika, munyasotitsanangurira muzvizere kuti chii chakanyatsoitika. Ndingati muna 2024 yaSeptember towards Christmas, so ndaine musikana wandadana naye, so kufambidzana nemusikana uyu angari under 18 sezvanamboreva, so mukufambidzana kwataita taitowirirana tichisunzwa zvakanaka ndozviripo, so ndakamubvumidza taudza mapenzi ari ndozviripo, so handizivi kuti akazovaudza nenzira ipi yekuti hatinozokwanisa kunzwanana nemapenzi ake kusvika pakuzofungwa kwangu. Alright, mukufambidzana kwenyu kuvabereki vaisaziva here? Munoziva kuti zvingori nomoto vabereki vanotoziva kuti mukomana mwana wedu ndeuyu, hapana ise here kana hama dzakewo kana hanzvadzi kana mashamwari relationship yenyu? Ndingati aiziva yaiva hanzvadzi yapamba musikana wandadana sekuru hanzvadzi mutete. Ndinovaitisiya bhozi vakambondiwanikidza ndinayo ndokwavandakuziva. Alright, ko hama dzekumba kwenu? Dzekumba kwedu aiziva ngati munin'a wangu. Vabereki vaisazviziva? Alright, saka izvozvo akatakura mwana here kana kuti akazobvisa nhu chii chakazoitika? Sekuti ini pandakasungwa vabereki vake vanga neprocess yekubvisa nhungu, so handina kuzokwanisa kuwana information yatsoziziva kuti vakazodonderera kubvisika kuti asi ndinezvo kuti handifiti vakavhurira kusvika vakambozama zvakaramba handakazopiwa update musikana achindudza kuti tasunguzama kubvisa zvaramba. Alright, asi iwewe semunhurume ane makore 24 wanga weredi rekuita baba kana kuti wairambawo? Chii chakazonyatsokonzeresa kuti musunge sevanhu vamai kutaura kuti maiwirirana? Inini pakanyanyozondinetsa kuti nditazonzwisisa kuti chii chakanyatsoitika ndepekuti musikana pakazotsanangudzira mai vake kuti ane pamuviri, handizivi kuti akavatsanangudzira nenzira ipi, nekuti ndakazongowanikidzwa ndakutomurewa kumba nemapurisa ndichitonzi ndasunga. Ndasungwa nemhosva yekuti wakarara ndechimwana kwamba pamuviri. Alright, ko vabereki venyu imimi vakazvitora sei? Vabereki vangu vanga vakazvigamuchira pakuti ini ndandakabvuma, even pavakandibvunza ivo kuti musikana unomuziva here ende zvaarikutaura unozviziva here, ndakavatsanangurira zvese. So nhasi chaungade kutaura kumhuri yemusikana kana kune musikana chingave chii? Probably vari kuona vachaona vhidhiyo iyi, chii chaungade kuvataurira? Inshoti ndinoda kungoti ndinobvuma kuti ndakakanganisika kana zvandakaita, angisiri intention yangu yekuti ndinge ndichimuitisa, nditoda kuti apedze chikoro nditozotora nenzira yakanaka, asi zvakazongoitikawo through kutsonga musatoziva. Alright, suppose mwana atovepo kozokutaura kuti 2024 zvichitaura kuti pamwe mwana atozvarwa, imimi plani yenyu mupfungwa dzenyu mufunga kuti muchanotorana here mogara mese kana kuti muchanga muzopota muchisapotawo mwana? Mwana ini ndakumutora, pfungwa dzangu dzadzinoda kutotora mwana kana zvichibvira nakuri tichazokwanisa kutaurirana takunzwanana. Pfungwa dzangu dzadziri kutotora mwana zvisini musikana wacho kugarisana. Mwoyo menyu muchiri kumuda musikana? Hamuna shungu dzamunadzo kuti wakandikanganisa wakandisungisa isitaidanana? Hamuna? Handakatozvigamuchira, zvakangoitika in a short period, but ndakatozvinzwisisa tisitire vanhu
manzwi kuvabereki emusikana mungade kuti chi? Kuvabereki emusikana ndingada kuti ndokumbira kuregerera kuchekutanga, nekuti pamwe vanga vaine pfungwa dzakaenda dzikakupa mwana wavo zvavakamurongera kuti zvavaitarisirawo zvavakakanganisa. Saka ndinotikumbira kuti vandiregerere kana chikwanisa kuipawo mukana wekuti vandinzwisise kutsanangura kwangu zvifambiro zvakanaka. Alright. Mukugara kwenyu mataura kuti makapinda 2024 muno manje 2025. Yeah. Pane hama dzenyu here dzikuya uzogona? Yeah, dziripo dzimwe dzizvino. Alright. Havana ruzivo here kuti musikana ari kuitei ari vakamboendawo here? Even imi musati maenda muri kunoku vakamboendawo here kunokumbira ruregerero on behalf of you since enyu muri kunoku? Yeah, ndingati ndakambonzwa information kuita nanguzo dzakabuditsa vakambonibvunza. Ndakamboudza nemwina mama vachizivudza kuti kwari kwakazvarwa mwana, takafunda chizozvazvarwa chii pane mwana. Ine short period of time ndakazoudzwa muchidzi mwina wangu akazomutenga mishonga iri mwana achizarwa asodza zvakanaka chichichichi. So handizivi kana izvozvo ndomumatsanangura akarepo zvakabuda zvakaitika kunze nevanga vanechoningwa. Alright. Pane advice here kana reyambiro yaungadawo pa vechidiki, because 24 is just a young age and inguva yekudhata hazvitovhundusa kuti munhu anenge ane musikana kana mukomana, even vasikana vechidiki. Ndeipa advice yaungadawo pa to the public, especially to young people? Yeah, to young people vakaita sei, like ndokukurudzira kuti guys tichiita zvinhu ngatitange tafunga, ngatisapushwe nepeer pressure kana kuti ndingadai saka ndofanira kuti toye izvo izvo. So sometimes peer pressure nezvotinoita kuita zvinhu zvisizvo, then at the end tinoita zvakasiyana. Saka ndokuvakurudzira kuti tikamirira nguva, patience dzakakosha, tikamirira nguva nekuti hapana nguva isingazosvika pazvese. Hakuna nguva isingasvike pazvese. Alright. Iwewe muri munomu chimboti explain kuti day renyu rinenge rakambomira sei? How do you spend your day? Ngatitange kana kuti from 6 o'clock till 6 o'clock. Just random chimbonzwisisa kuti munenge muchimbonyasoita sei. Kune mumwe munhu asinganzwisisi mune muchimboita sei muno mutare remani president? As to my side, ndingati day rangu rinogona kuita ritafu mamwe days. Mamwe madays maybe wavisitirwa ukaona someone akufadzwa nesomething, maybe nokuenda wendione zvakanaka. So zvinongodipenda nokuti musi wacho ingira mugara inese sekuti hangu seni yangu ndikasaenda kubasa like ndosvika ndakarara usually ndotogeza ndodya chikafu changu then ndorara zongomufutimurandichaini ndodya kutagei ndotorelaxa then ndopera rakadaro. Alright. Mwoyo mako ndinovimba kuti mwana uyu ndo mwana wako wekutanga muupenyu hwako, ndizvo? Alright. Une shure here kumuona? Yeah, shure ndinayo yekumuona, especially pandakatombodzwa kuzi mwana wako wazvarwa mwana. Wakauzwa kuti mwana iyi? Handinozokwanisa kuzotsanangura kuti mwana iyi, ndakamboudzwa kuti takafundichidzwa nemwana. Alright. Kuri kunzi wapiwa mukana, ungada umupa zita rekutanga? Tapiwa Nash, sister rangu. Wow, that's beautiful. That's wonderful. Tinokushuvirai gombo rakanaka seitapiwa Nashe, and just know kuti hakuna nguva isingasviki sematauriro amaita. And when I'm looking at you ndikuona une a lot of work mamuri and hakuna chisingaperi. Tongoramba chingokushuvirai kuti murambe muchishingirira zvinoita. Thank you so much. Thank you. Which advice do you want to give to one? Maybe yambiro wakaupawo vechidiki or even to the public? Yeah, ini yambiro ndikada kupa kune vechidiki, especially ndakamboshandidzana navo tichiita zvemafoni. Ndoda kukupa yambiro yekuti guys, let's stop zvemadrugs, ngatiregere zvemadrugs, and let's take advantage of the girl child just because are in need of the transport. Whoever munhu wechikadzi alright, not kuti wane chikoro chete, but whoever munhu wechikadzi asatike advantage wekuti ari in need of transport. Maybe kune muchinaya then tiri kutike advantage wekuti kuronaya tiri mumatransport nekuti tinoda something kwaari, nditazowana something kwaari titautama mubatsiri. No, ngatingobatsira sezvazviri, vasatike advantages. A girl child munhu wakangofanana nesu vamwe varume.
so dai zvaikwanisika zvaingoshiyaniswa zvakafanira seiko then tosiya zvemadrugs ndinoda kuti hama dziri kunze especially wandakatadzira vabereki vemusikana wandakatadzira ndoda kuti ndinzweiwo like ndiri muprocess izvozvi ndichibatsirwa nejeri neverehab detention program vari kundibatsiridza kuti ndikwanise kuuya ndichiri pakati pekuseva mugove wandakapiwa uye mundinzwewo ndichikumbira ruregerero pane zvandakaita uye mukwanise kunditambirawo semwana wenyu sekuti ndichiri mwana kwamuri nyange zvangu ndakakanganisa musandirasa ndinzwewo semwana wenyu mundigamuchire ndikwanisewo kutaura nemwanasikana wandakakanganisira ndichionesana naye pamwe chete so chikumbiro changu ndechekuti ndinzwewo saka zvikafamba zvakanaka sekurongwa kwazviitwa nejeri ndichasvika ndichizotaura nemi.